Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mwana ngaende pancho kamona. Kamwana kadiki kachecha ngakabude panze. Tsvaka munhu wamupasa manje. Kanotsvaga munhu unokupa. Bulidani. Makadii makadii. Wedzera kuchitani wewe ufiti. Iwe zita rako unonzi ani iwe muroyi? Ndonzi Ruka. Ruka. Eh. Umbaruka chani wewe? Unombonyatsorukawo chiwe. Mati. Unoruka maponde here? Ah, handiruke maponde. Unoita chani? Unoita basa rei? Ah, rimwawo. Chadidi. Alright. Iwewe umafara yakuyamba. Iwewe chekutanga muzukuru wangu. Popano udachichidzirwambo, udabatirwambo chimuti chimenywambo urune. Hanzi panapa nasekuru wakachichidzirwa here kukuya kwawakaita panapa kana kubatirwa shamu kuti hanzi zvakati ita zvakati kana kuti wakasununguka hako. Awa ndakasukunuka. Chadidi. Sure. Kuti iwe uri fiti. Kuti iwe uri muroyi. Oh. Chadidi. Chokwadi. Hausi kuchichidzirwambo. Hapana munhu akuchichidzira. Awa hapana. Chadidi. Sure. Pamwe pano ndatenga tsvimbo manje kukumenya kuti utawira kuti uri fiti manje. Hanzi pamwe sekuru akambokuvharira mukona ndobva akurova netsvimbo kuti udaire kuti uri muroyi. Ndichiite kuti mpano ndiwadembo ndichito kuti ah ndikanengo ambopata fiti. Ah sekuru aya akandibatira tsvimbo kuti akandirova kuti ndibvume kuti ndiri muroyi. Kana pamwe ndoda kugura iwe. Pamwe mboda kugura iwe. Pamwe ndakatokutenga nemari. Kuti iwewe abwera pa camera uleyo chati kuti uya pa camera kuti iwewe ndiri muroyi. Vantu ambofasa kuti tiwe kanengo akupata fiti. Kuti vanhu kunze uko vafare kuti sekuru Kanengo vari kubata varoyi. Zvii zvakunama. Siri zvekunyera. Ungara kuponi wewe. Unogara kupi muzukuru wangu? yako. Kwamunobva. Kwaseke. Mambo wako mbani? Mambo kwaseke ndiani? Eh, Chief Seke. Ungara waponi? Unogara kupi cha? Seke dakura manje. Seke. Sabhuku wako mbani? Sabhuku ndiani? Chabwino. Chikanamina ndiye sabhuku? Ndiye sabhuku. Ive vakutodziona kuti mwana wangu yapinda. Aona bhoza izvo zvaanenge achitozviona kuti mwana wangu yapinda mudare. Chabwino. Iwe chiduza mkomo wako chauri chada kutazira menyu kusvika pambuto yakamusvitsambo. Kuda kuti utaure iwewe kuti mukoma wako uyu akakutadzirei kuti musvike panzvimbo yawakasvika iyi. Namusikana uyu? Nemusikana ari kugona. Namaiguru wako? Namaiguru wako. Chada leo leo chadidi chada kutazira. Nhasi utaura chokwadi kuti vanhu ava ndakatadzira vakanditadzira zvakati. Chawini. Ehe. Kwakuti vakanditadzira zvakanyanya. Ah. Kuti vaka Kuita kuti havana kumbondipawo chibage chekudya munhu pandakauya. Ndipo ndochigumbu chandinacho. Ndochigumbu chako mbashi. Imukuteerera Imwe. Chigumbu ichi mukuchinzwa here? Zvinodzesa drop. Eh, ha, muna kwafera 50 cents yakukoma. Maida chibage chakawanda zvakadii? Mari. Maida chibage chakawanda zvakadii? Bhageti chete rokuti. Alright, eh. Saka ndikowachuna tokachuna dzembo bwino bwino. Saka iwe waive wagadzira kuti wanyatsoziva kuti iwe uriko. Handina kuti vazive kuti vanditsvagewo. Saka makavagadzira sei? Ah, imhepo yakauya pandiri because pane mhepo yakangosimuka ndiri kumba kwamdara. Eh. Saka yakangouyawo ndakangovahakirawo saka ndakangobva ndakavahakirawo saka pandakangobva mushonga mechi ndakazongoitika ndakabva. Makapiwa mushonga nani? Ah? Makapiwa mushonga nani? Ndipona gadzira mankwara yako mbo. Ndipona gadzira mankwara yako. Ndopa wakagadzira mishonga yako iyi. Pasura mankwara bva gadzira iwe. Handina kugadzira, handigone kugadzira kuti achokwadi, handigone kugadzira. Eh, saka tiri kuti mukoma wako wakamuita sei? Tanzwa kuti mhepo yakauya. Ehe. Asi mukoma wako wakamuita sei? Mushure mekunge manyimwa bhagidhi rechibage. Haa ndakangotaura kuti wechangamireka makusukundiona saka imbomireyo kuti chimbovhare matara acho. Maitaura kunani? Haa ndaingotaura ndei ndaingotaura kwete kuti ndaitaura pachija ndaita ndaingotaura sezvito ndakangofugama kati haa Uchiomberera. Uri kuona ngani Uchiomberera. Iwe Robert Sekuru. Uyu muzukuru wangu munhu wamatare. Munhu wematare muzukuru. Okay. Namutsikana muntu wamatare. Musikana munhu. Asi umwe adabvara matare byense kubvara mishi. Zvese yakaombera akavharisa zvese matare. Uyo aseka paufiti ko. Uyo aseka pauroyi manje. Iwe unondoza nangasi. Unoroya nani nani? Inini. Ah. Na Innocent. Aha. Na Tateni. Aha. Na na Onias. Aha. Na Beata. Mbani? Na Beata. Beata. Wapi wana? Fitis. Munovaziva here? Hongu, ndinovaziva, ndovaindirwisa paisa apa vachitondida kundigadza matare. Ko musikana ada ada kutadzira chani? Kwa kwa musikana akatadzira chii? Ah, paimhepo yakanguya kwaari ana chakanditadzira. Yakauya kwaari Wakangomurowa. Kwandiri yakangobatawo hamene ndakangomuvengosei baba asi hapana chakanditadzira. Hapana chakatadza. Asi kumuvenga iwe pora muchida kuvatanga kumuvenga mashi. Hamene zvakangoitika ipapo kana izvo zvanditogomuvenga mufunge. Ukuona ngati ndachitika. Ava adabwera kupana vanodza fiti yanyu nguyu. Vatamenya bopo kusenda kubwera kwatachita. Avo kuya kwakaita vakatoudzwa kuti uyu ndiye muroyi ndiye akonzeresa zvese izvi. Ndobva sekuru anoita go back to sender. Ndokuya kwakazoita murume uyu. Apa manje kasekuru ari kungoti mhepo mhepo mhepo. Ifiti. Saka aroyeka munhu. Nada fiti. Isho, ndakanga ndisingati vakatoda ndasikatongoziva kuti pane zvakaitika. Kana chipoko chacho handichizive kuti amai vangu ndovanhu vanhu vakanga vanechipoko. Saka ini handizive kuti pavakaturikwa zita rangu vachipepete vachiomera. Chakuyo, kweotani yoda zopuwa mkazi kufiti. Akapuwa ngazi na fiti. Akapasa fiti kuti yo kuti ufite ndi uchite bwino. Takupasa ngazi okhala naye. Hanzi iwe kuti uroyi hwedu uite ukazopiwa mukadzi wekugara naye ari muroyi. Ichokwadi. Eh, ndakazopiwa mukadzi. Vapaso avatupi ngaziyo. Wabva piwa pamuviri mukadzi. Vanzi namwana namwana sezvo ausiku ausiku ausiku. Iwewe hanzi iwewe nasekuru haunobvira waita mwana hausi kuzvara. Wabva wazotisirawo mwana asiri wako. Wabva wanzi mwana ndewako. Utochengeta zvezvi mwana. Utochengeta mwana wokuti Sekuru ndewako. pamusoro sekuru mirai mirai. Makapiwa mukadzi. Zvitaura nasekuru. Eh, mukadzi. Eh. Makapiwa nani? Mukadzi ndakapiwa netimu rangu iro. Netimu renyu iroro. Timu renyu iroro ripi rei? Mati? Timu rei? Rekuroyi iro. Rekuroya. Imi muri kuti hamuroyi nekuti imhepo yamakapiwa naamai venyu. Saka maipirwe akapiwa mukadzi imhepo yenyu kana ndimi? Ndini ndakapiwa. Saka munoroya? Saka ndakataura ndakuramba. Mirai mirai mirai. Sekuru ambotaura paya kuti handisi kukumanikidza kana kuchichidzira. Makabvuma nditi? Ndakabvuma. Ehe, saka ngatifambire nenyaya ipapa. Asi musati confuse kana kuti nyepera. Handiti? Mati mimi zvimwe zvacho matanga kutoti mhepo yakangoya pandiri pane musikana uyu mhepo yakangoya pandiri asi muchitopiwa mukadzi wekuti munoroya. Handiti? Saka vaipa mhepo kana kuti vaipa ruka? Ah, vakapa inini. Ruka. Saka anoroya ndiani? Ndini. Saka pamaipiwa mukadzi manga musingazivi here kuti mukadzi uyu ndiri kupirwei? Ah, ndingazivi. Ah, nhai sekuru. Yakunamo. Andopombora naakadzi wa usiku mashi paukanya ufiti. Panyaya dzeuroyi vaya andorara navakadzi vavo usiku wese. Panyaya dzeuroyi. Kuti iwe umashi kuti dzina rako uchite bwino kuti uchite pai rega tikupase mkazi mkazi ari patupi kale chinkazi icho pomwe chimpenga jense chimpenga chinkazi icho. Hanzi mukadzi wacho iye anotopengawo zvake. Iye kupasiyana. Saka alright, inini sekuru panoda kuti panyatsobuda pachena pamurume uyu. Iye ari kuisa mhepo obva aisa Ifi ruka. iwe unza zvinchitika iwe. Unoona zvazvinoita. Munhu akakatiwa aba ng'ombe. Munhu akabatiwa aba mombe. Ani akanzi mpanda ndikuti ndaba ndaba. Aya anotaura kuti ei ini ndikungodziwa ndaba. Au uchiti mhepo kuda kuorerutsa kuti udzeti mampata mazvifiti. Muroyi. Saka mapiwa mukadzi uyu netimu yenyu yamataura. Ndobva maipiwa nemwana futi. Mukadzi akabva apiwa nhumbu futi. Yakabva kuita nhumbu. Netimu yenyu ndiyo yakamba nhumbu. Ini ndinairara naye. Oh, ndimairara naye. Saka makaroora? Ah, ah, ndi. Saka kupasiwa manje. Angopiwa. Saka kupiwa mukadzi kutendwa kuti munogona basa. Rei? Ndikuroya. Ukuzvinzwa kai mama zve? Saka mukomo wenyu uyu sekutaura ingori nyaya yechibage chete. Ya, chibage chete. Oh, kwa amai guru. Amai guru. Eh. Ah, amai guru handina Kunyanya kuvavenga sereki. Eh, asi chii? Munhu wakanyanyovenga ndiani? Madi. Hanzi nasekuru munhu wakanyanyovenga ndiani pamhuri? Ah, pakuvenga handina kuti kuvavenga sei handivavenga maiguru vangu. Eh. Vanondida. Eh. Asi kuti pandine zvingovhiringikawo zvinezvaitika kwandiri. Ndizvo zvatinoda kunzwa izvo. Zvii zvakavhiringika kuti uzotadza kuwirirana namaiguru? Kwandiri kandiri. Eh. Eh, nekuti vanombondiudza kuti vakambondiudza kuti bamnini mafambiro amuri kuita ka Eh. handiadi. Eh. Ndosaka indaitawo nharo ndisikazive kuti pane zvichakati zvichazoitika. Zvipi? Izvo zvekuzonangana nezvekuroya. Aiwa ka. Maizi amaiguru ndo vakakuroya. Aiwa, Eh. asi vakandiroya. Saka zvamuri kuti hama musingazozivi. Homa musingazivi kuti muchavaroya. Ndaisikazivi kuti ndichazovavenga manje. Ah. Iyo ndai. Nayo baba imi. Wamakanyanyovenga pakati pevanhu ava ndeupi? Pakatangira ruvengo pakati pevanhu ivavo munoti uyu ndakamuvengera nyaya yake yakati. Ndinoti ndakaroya. Eh, eh. Angoma. Ehe, makavengere nguva. Nyaya yake ndei? Iye havana kundipo bhagidhi. Rechibage. Chete. Munera chi? Vanhu. Munere? Iriana mukanya. Ne, ne mukanya wahombi. Pedza hako tizu. Pedza na familia zako. Pedza na familia zako. Pedza newe kama wako asina sekuru pedza nehama. Dai jena. Mainza wakanyanya yabva kuna mukanya wadii. Hanzi makawanyima chibage. Makudo kada chibage. Eh. Makanyima kagudo diki chibage. Mainzwa kai makavanyimire chibage. Pamusoro Eh, ndimbotaura. taurai mukanya. Murume uyu Eh, chipo chekuti anga angori mukati makwangu eh, kubvira pafa vana mai nana baba. eh. Eh, pamusha akaenda kunoshanda kwaRusape murume uyu atiza pamusha adzoka basa ikoko ranetsa uchinzi wairova chihuku dzemunhu Eh, iwe 5 years. 5 years ariko acho akarova huku yemunhu eh, ichidyiwa eh. nekuruta anomukuzvova wakanganisana kupi Ikoko. basa ikoko wadzoka wakadzoka mumusha eh, pane nyaradzo yaiitwa Eh, mumusha yanasekuru munin'ina weuyu anoroya nayo eh. eh, anga akafa saka ani ndokubva auya achishedza zita remwana wangu kuti jo ariko here Jo Hanzi ari- hanzi Josephat ari kupi? Josephat ari kupi? Ini ndindaibika ivo vachifamba kudai vanga vasina kutoona. Ndobva vatambirwa nevava vakatambirwa nozvikanzi ah sei ari kutsvaga Josephat? Josephat uyu angadai ari mujeri izvezvi. Saka inini ndakabva ndaziva kuti nekufamba kwandaita zvichinzi vari kurovera hoho kuti vana vake vese hapana waanoziva kuti waanosara naye. Saka baba munini ava zvavari kutaura zvekuti bhagidhi haa ngavanyatsotaura pane nyaya iyi. Eh, tiri kusvika. Ehe, Tiri kusvika. nokuti kuna Mwari kunoda chokwadi bamwini. Baba munini ava vauya kubva kwaRusapi. Eh. Ndakagara navo mwedzi nemasvondo maviri. Ndiri kunyeberi bamwini. Awa hamusi. Vakauya vane nzara dzakareba Eh. dzikagonya kudai. Eh, Mabvudzi akadai, Eh. ndebvu dzakadai. eh. Vachisvika ndakagera kubvisa tsvina yese iyoyo nekuti vanhu vese vaitotya achiita kunge chipuka. Ndikati ah, ihama yemurume wangu, regai aonekere. Ah, ndokubva ndabvisa bvudzi rese ndokugera ndendebvu dzese ndokutora mwana wangu uyo musikana uyu ndokutora chicheke ndinekukata kukata nzara dzese kuti akanga akuita kunge chipuka. Takagara tichimupa zvekudya ari pamba pangu. Handina kana pandaimuti ibva ipapo usagara apa, ndaimubata semunin'ina wemurume wangu. Ndobva ndaona kuti ah, pamba papapa ndakagadzirisa kuti musha uyu usaparara nekuti ndo vega vasara vari vavira. Inini ndini uyu ndiro dangwe rangu richiteverwa naye uyu anonzi Josephat, uyu anonzi Vimbai. Kumba kune mukomana anonzi Willard, kouya mugotwe rangu anonzi Rejoice. Saka ndokubva ndaona kuti ah, bamunini musha mukuru haungaparari nekuti musha ukagara usina munhu musha unofa. Saka mama chidii Kuti muchienda kupi? Kumba. Handina kungovaendesa kumba. Ndakarongedza zvandaiva nazvo semunhu vakanga vasungira upenyu kare. Zvavari kutaura zvebhagidhi ndezvanhasi izvi. Vakanga vandisungira upenyu kare, kwete nhasi. Saka inini ndandine zvishoma zvandinazvo, ndokuchikamura mafuta, sauti, kubva kune machisi kusvikira kune bhaketi rekugezera. Hupfu hwandaiva nahwo ndikavapa, ndokubva ndati, bamunini, kana mapedza munouya pamusha pano pandepenyu. Kana ndashevedzekawo ndikawanawo chandine ndawana ndinokupai. Havatsiki kumba kwangu. Musikana uyu paakaroorwa ndikatsvaga ndowanepiko baba munini anenge avawana, ndokuzosangana navo mwana uyu aroorwa. Ndairegera kutambira pfuma iri kuuya nokuti uyo mwana wangu anga ane pamuviri. Ndikati handingaregerere kutambira pfuma, mai ndiripo, baba varipo, nehanzvadzi dzake dziripo. Ndokubva ndamhanya kutsvagazve kuti bamunini ndovawanepi. Ndakasangana navo pachikoro paNgome School, ndokubva ndavati, baba munini, mwana akaroorwa, nhasi kukumbire kuti musvike kumba. Havana kusvikako. Ndokubva paitwa mutambo waiitirwa mukoma wavo. Vakaita kunge munhu uya uya ari kusvikwa neumhondi, kunge munhu ari kusvikwa. Ndopandakaona kuti haa, iri iri hausi mudzimu, iri ritori shavi riri kutsvagawo kudya, nekuti mukoma airorwa kudai achinzi chi ji. Ndokubva ndati, nhaimi muri sekuru vapi muri kuita zvinhu zvokupwanya pwanya munhu akafa anofira pano pamba pangu? Ndobva ndati, izvizvi ka handisati ndambozviona, hakuna mudzimu unodai. Ndokubva zvapera. Ndokubva tabva stage iyoyo, takachizopinda pakuti paitwa mutambo womumwe vabatsirwa vaiuya pamba, aiva mukadzi munhu. Ndokubva baba vacho vachibuda papi, baba ava vanga vakatakurana nasekuru vavo vanonzi vatsuru. Zvikanzi, vanangu, ndiri kukudai. Ndobva nda iye ndobva ati, haiwe, usaita zvekutamba neni, wazvinzwa? Usaita zvekutamba neni zviya zvehasha zvezvi. Ndobva ndati, ah, bamunini, ndoda kuziva zviri pane mwana, nekuti mwana ndewenyu, mwana inini ndakabereka. Zvino mukakarira hamungazozivi kuti chauya pamwana uyu chimbori chii. Zvikanzi, handiterere izvozvo izvo, handiite izvozvo. Vanhu vese vakanga varipo vakati, ha, iwe taakuzokurova, nekuti toda mai vakabereka vada kuziva kuti chii chauya pamwana, kuti ndizive pekutangira. Ndopaka baba vaye vakaramba vachiti, ndatumwa nasekuru vangu, handisi kuzobva. Vanhu vaita kufukura ivhu kudai riya rinoiswa pakati pechoto panenge pane pfihwa kuti paenzane, vanhu vachitamba chi mitambo mumba imomo. Ndokubva ndati, evo. Zvikanzi, ndikuchema mukadzi uyu, muroora uyu atambura. Nhaimi vanangu, munodiko kuchenura baba ava, muridzi wemusha, kuti muite sei? Ndikurwirei. Vaitaura ava vanga vari baba vakabereka varume vangu ava. Ndokubva ndati, zvikanzi, muroora, muroora, ndiitirewo kani. Ndikati, babangu. Mirai ipapo mwene wazvo. Mukanya vadiki, zvekutaura namai kuri kunyepa here? Ichokwadi. Handiti takadzoka futi pamuri, mhuri yakakutadzirai chii? Tichitanga kubva pane mukoma wenyu wekutanga, tomboti vana muri kurova gwenzi nechi tsuro negwenzi rayo. Handiti mukoma wenyu akakutadzirei chii? Kungoroya chete? Tichibvisa bhaketi rechibage iroro tichitorisa pasaidi, hakuna iwe chimwe chinhu chawakutadzire nacho? Saka chinoita kuti musavafarire chii? Kana kuti vaida mudzimai wamukoma saka mwoyo wenyu, saka chii? Mwoyo wenyu uri papi? Alright, mweya uyu wakauya uchibva kupi, mweya uyu? Aiwa, taurai imimi, imimi ndimuridzi wemweya. Mweya wakabva wakauya sei? Kana uri mudzimu unobikirwa doro, vanhu vachipemberera, ndobva wati chii kwamuri mweya wawe? Wakapotera pahomwe yangu. Saka pawakapotera zvawaitaura, ina ndasingaizvo ndaitaura. Papainani? Vakanga varipo tiri panze, tatitori tiri panze. Uyu mweya wamuri kutaura kana kuti tiri kuvhiringidzana? Mweya upi? Mweya rudzii? Mweya wakachena, mweya wakasviba uri pamuri. Asi ipapo makauti wakachena? Akakudza kuti pauya mweya pamuri ndiani? Ndakatozoudzwa nevanhu vakandiudza kuti wakapotera. Ndobva wapotera wabva wati chii? Ayo makaudzwa ka muri homwe yemweya ka imi. Handiti wauya muno mutirana mukanya. Wauya wobva wapanga pa inini ndoda jira rakati ndichazenge ndichiita zvakati zvakati. Vakakuudzai kuti chii pakauya mweya wenyu? Vakakuudza kuti mweya wauya chete. Ndobva waita sei wauya? Hapana kana kutaura kwakaita. Alright, mazobva ipapo. Mweya wacho wakazokupai basa ripi rekuita? Ah, vandangoita zvingojega jega. Mukanya. Maijega jega chii? Tinoda kutaura basa remweya kwete basa remaoko. Eh, remaoko. Eh, ayo kwete remaoko asiyana. Tinoda kuti basa remweya uyu waikupai basa Waishanda rekuita mweya sei? uri pawakaona. Ah, sekuru kanenge wane mweya uri pavari. Mudzimu. Ndo wakati watakatogarira muno mudzimu mweya iwo ndio uri panapa. Homwe yawo ndio inotanga kuuya papi. Imimi mweya wenyu wauya. Wakakuti unoita basa rei vachikudzai vamwe venyu. Saka munoziva sei kuti mune mweya? Andakaita kutoudzwa. Makudzwa kunzi mweya wenyu unoita basa rei? Alright, homwe yasekuru Kanengo inoziva kuti ndine mudzimu ukauya ndinorapa nekubata varoyi. Handiti? Imimi munoziva kuti munoita basa rei? Eteti muri homwe. Mudzimu wenyu kana kuti mweya wenyu uri pamuri ukauya unoita basa rei? Saka taurai chokwadi. Hakuna kuti tenderedza muchiti mweya wakauya pandiri, mweya wakauya pandiri. Kana muchiroya nemazizi, kana muchiroya nenyoka, motaura kuti tinadzo nyoka dziriko. Saka mweya uyu waiti ndiri kubva kupi? Ndiani airoya kudzinza kwenyu kwana Mukanya? Ndiwo vakauya pamuri? Ndofunga kudaro. Aiwa. Saka nzapa vanododza nawo kuti tivathanisa kwete kupano. Vamwe unoroya nawo sekuru vari kuti tovadaidza here vauye. Mati? Vaunoroya nawo vaya. Sekuru vari kuti tovadaidza here vauye. Ah, kana vachigona kuuya vanouya. Aiwa. Hauchi kubaiwa wewe. Hauchi kuuraiwa newamwe. Kutofumura gure. Kutovafumura kana zvinhu zvedu. Ah, kana zvichinoita sekuti hatongowasiya kana. Makabatana sei mutimi? Nhai Mukai, makabatana sei mutimi nevamwe four? Ah, takangosangana mukati. Makasangana sei? Timu yebhora ka dzinosangana kuground. Mumwe anoonekwa kunzi Messi ari kutamba ari uko, uyo ari kutamba ari uko, bvanzi rega timutenga auye kutimu kwedu. Imi makasangana sei mutimu menyu? Ah, ndaivo ndakazoti chimboita zvekukuta kuta kuita saka ndopandakazotanga kuita sei kuita mabasa yake. Ehe, ndikuti nevamwe venyu makasangana sei kuti muzoziyana kuti uyu anoroya? Ah, zvaitoratidzika pamweya kuti uyu ane zvakati ano. Kumaona pamweya. Ah, mweya wapinda bataiti. Mweya ichocho. Saka mukoma wenyu muda kuti akuitire sei kuti musamuroye? Aiwa, hatida kuti vafe. Eh? Ndati hatida kuti vafe. Aiwa, mukoma wenyu muda kuti akuitirei chii? Ora, iti kwandiri. Kuti mumusunungure, mumuregerere. Ani ndinotovaregera, ndotovaitira, ndotovarikumbira ruregero kwavari. Ko mwana wenyu ari pasaidi mwene wazvo? Ndinotomukumbira kuti ruregero. Ko mama muvengerewo mwene wazvo? Makandiita sei chamukumbira ruregero? Ah, kungokuvengwa kwangu kungokuvengwa mwana. Aiwa, kundivenga ndazvinzwa, asi makandiita sei? Ndine chandaita ndakaita. Ah, saka hamusi kutaura. Kuti kana mukango ndakangokuvenga, enda kuziva chamakandiita. Chekuti chaikupai kuti muzokumbira regero, chada kuziva kuti makanga mandiita sei. Because kuvenga munhu, ndikangoti mongovenga munhu, mongokumbira regero. Makanga mandiita sei? Taurai kuti mwana wangu ndakakudai, ndakakudai, ndakakudai. Ndozvandakuzwa Pamweya. izvozvo. Ah, ndakazodzandakaitwa ndakangotiwo usawana nokutora munhu anonetsa. Mari? Ndakangoti usawanikwa. Ndisawanikwa. Asaroorwe. Ko Josephat? Ah, Josephat andinamboitira. Hapana, hamusati mamubata. Ah, ndosenda funga kupfungwa dzakewo. Ah, taurai chokwadi. Mwana akapinda nedambudziko. Kana. Taurire, taura chokwadi. Taurai chokwadi. Inoda matare ari straight. Nokuti ndauya kuzosunungurwa. Yeah. Baba vakatumwa naMwari. Zvamuri kutaura zvese izvi. Muri muri Taura kutoonekwa kuti muri kuita zvekudzadzarika zvenyu muchiona kunge muri padambe pano. Isu tinoda kusunungurwa nekukasira. Tisi kuda kunzwa zvekuti dzari dzari. Makamuita sei Joshua? Taura zvawakaita. Kuti asarore. Kuti asati sei futi. Akhale mperaso. Gare mujeri. Jesu kumupasa mpheko dzose. Kumutumidzira mhepo dzese dzodzo. Alright, kana tomboti Joshua taaroora, zvinokurwadza ipapi imimi? Because anenge akunza vazukuru musha akadzidza rakukura. Mukanya varoora, chinokurwadza ichii kuroora kwemwana? Vazukuru chengeta sekuru. Eh? Saka mukadzi- Saka sei mai musingadi kuti aroore? Saka mukadzi wari kugara naye ndima kamupa. Ndima kamupa. Ooh, Chokwadi. Wati wazvinzwa. Ndima kamupa. Iye akapiwa mukadzi weuroyi. Saka imba iyi Iwewe ndima kamupa. ndokupiwa mukadzi wakaipa nababa mudiki wako. Ndo chaizvo. Ndonyaya tatichinetsana mama. Ndo chaizvo. Ko iwe wane mukadzi? Wane wane? Ana pastor wafitika. Iwe. Tani una usinye meshe. Sei une Aiwa, akandikira utsinye murume murume. Utsinye kune vana kudai so uchiziva iwewe. Une chokwadi zvawakaita. Tani una usinye. Sei waita utsinye wakadaro muzukuru wangu? Musikana bwino bwino akanaka kuti bwino kumupasa chimphepo tasatengwa namuna. Musikana akanaka-naka so kumupa mhepo kuti asaonekwa kana nemurume. Kochani. Chii nhai muzukuru wangu? Ndikumenye. Handa nasekuru ndikuroyi. Aiwa ndikuberekera. Aende mhepo iri inonyepera. Ah, sekuru regai makataura kuti uroyi hwemurume uyu hwakangwarisa. Kungwara chaiko chaiko kusingaiti. Bwino chikumbira rekera musikana. Chikumbira regera kumwana wako musikana. Mwana musola utadzirekera. Musati maizonditsanangura. Nyatsotiudzei kuti imi pamba pana ndakaroorwa inini. Makanga maita ushamwari here mamaita sei? Handina kuita ushamwari ndini akatozviita ndambosvika kwe. Saka akazvigadzira ega panyaya dzake. Uyu mambara. Ah, ndimambara Eh, chaizvo. ndimambara. Eh. Saka mava kusiya here mabato kudai? Mada kusiya? Muda kusiya here uroyi? Enda kusiya, ndoda kusiya. Muchisiyirei? Apo kunja kuna mwantu amba ambalewa taafiti kulibe wauze chadiri kuti fiti zirikodi meshi meshi. Hanzi kunze uku sekuru vanoti vanhu vanoramba kuti muroyi ariko kunze uku. Vakaona zvinhu zvichiitika zvanofungidzira kuti madhirama. Chokwadi chokwadi ndechekuti muroyi ariko sewe wakagara apo uri kutaura nhau yako. Uri kupomedzerwa here mhosva iyoyo? Aiwa hava. Muna nungo dzasabhuku ifefe. Pane nhamba dzasabhuku. Eh, sabhuku ndakataura naye. Mufonereni ifefe areka auze sabhuku kuti sabhuku ndini ngana ndapatiwa nankani ya ufiti. Tenga tifoni meshi. Mufonere sabhuku ifefe. Umuuze kuti tiuka nemba kubara kuzochosa zvinhu zvanga. Handiti ka muunzisa zvotaura sekuru. Hanzi sabhuku ofonerwa imi muri panapa. Ifefe, pakamera ifefe, ifefe. Izvozvi. Handiti ka momutaurira imimi kuti inini ndakaenda kwasekuru Kanengo ndakabatwa. Ndiri muroyi zveshuwa. Nditori mudare mani? Masekuru Kanengo. Ndabatwa saka ndikukumbira kuti sekuru Kanengo vada kuuya kuzobvisa zvinhu zvangu zveuroyi. Zvaufiti. Kana muchida, asi kana musingadi murege kufonera sabhuku. Asi kana musingadi zvemungotaura sekuru kuti aiwa handisi kuda kuti mufonera sabhuku. Aiwa vafone. Alright. Foneni ifefe. Vasokonesa nkani ya ufiti manje. Saka mati vamwe venyu vorega kuuya panapa? Akuchakubayiwa nanzache. Anochiona. Hayi mukacha kacha. Ika palauda apa. Basa palauda handiti? Alright. Halo. Haisati ya ya Utamanga ngodzwa kuseni mashi. Umhanya ngewete kuseni. Halo. Ndini Ruka. Ndini Ruka. Ndini Ruka. Ukwamundwa. Ukwamundwa. Ukwamundwa Ruka Mundwa. Eh, eh, ndoda kuuya kuna sekuru kuti vanditorere zvinhu zvangu zvandinazvo. Ndiri mudare masekuru Kanongo. Vakandibata nehuroyi hwangu. Ee, ndokwandiri izvozvi. Ee. Inini wacho. Ee. Ee. Zvaronga tembo. Tinoronga zuva kana iwe watendera. Hanzi tinoronga zuva kana imi muchinge matendera kuti vauye. Vauye. Hanzi mina vataura. Halo. Halo. Right baba makadii? Alright, ndekwasekuru Kanengo ka. Ehe, uyu anonzi Luka uyu. Akabatwa mudare masekuru. Mukati? Right, ane zvinhu zvaakabata zviri kukanganisa vamwe vake, mhuri yekwake kwaakaberekwa. Saka iye haasi kupokana nazvo, ari kuti ehe zvinhu zvangu zviriko kumba, ndoda kuti zvibviswe. Saka ticharonga kuti ikoko tinouya rinhi. Tinokufonerai nokuti mapepa asekuru anotanga ayanana nemi kuti wokwanisa kupinda here musha menyu kuti vachikwanisa kusumuka kana mati vauye vanouya. Aiwa tinotenda. Ah, tatenda. Eh, sekuru hanzi uya kumusha ndekupi? Tikabva muchitungwiza tatosvika. Apa pamhiri apa padura apa. Eh, tikabva muchitungwiza tikasvika padema tatova Kupinda mamisha. Ndiyo zeke yacho yese. Oh. Ah, asi mudhara ari kupi? Saka mukadzi ari kupi? Ndipo pamba pepa. Anoziva here kuti ndozvamunoita? Eh? Vaisaturidzana ka. Vanozivana. Team manje. Saka muchanomudza here kuti ndabata? Kuti kwasara iwewe? Kuti kwasara iwewe? Kuti Ah, namukanya. Ah, ndanyara. Ndokubatana nevamwe mhani. Eh. Eh, bvunza Joshua. Pano ndomudari masekuru muno. Kana uine zvaunoda. Itambanurwe nekuti mufaro wako unofanira kutotambanuka nekuti izvi zvine zvakaipa zvakaipa ngazvigezwe. Joshua, une zvaunoda kubvunza sekuru here? Bvunza tinzwe jedu. Chandobvunza ndechekuti saka ndozvifambisa sei iyo nyaya ndainzwa asi ndozvifambisa sei sezvo ndanda ndakugara nemunhu zvandada kuziva ndozvifambisa sei. Chabwino. Ndikatibwere kumwe titozimaza kamozi nakamozi. Sekuru vari kuti ndoda kutanga ndapinda mumusha kuti ndipedze ndibvise zvinhu izvi. Tobva tazogadzisa zvinhu zvacho ndokuudza kuti wakuita sei. Imi munei jena kuti tingosvika mongosvikopa sekuru? Munei kumusha mabasa zvamunoshandisa mubasa? Chikwambo chachembo. Taura chinhu chako. Eh. Basa remweya ka iri. Munei? Hamuna? Saka sekuru vane vaziti? Ko zvinhu zvoda kubviswa ndezvani? Zvako mbuyo. Saka vanobvunza kwati munei? Kuti achiita manje sofu. Anzenga nzenga mesh. Chokwadi sekuru. Tsotsa nzenga nzenga. Note problem yakatika pa. Zviri munozviona iye anozvitaura. Vanazvo. Kana kumakuva taitovarambidza kuenda Taiona masikati vachitenda. Vachitenda nemasikati nemasikati Kumakuva. Eh. Maenda unete kugora, munepinda unete. Tinotori naro bhuku rakatonyorwa nemukoma wacho Unotora Tenda ivhu Janeti. ugodai ugodai pagwara Akafa baba iye. muchiita mabasa enyiwa. Mai manzi muite sei pagora baba? Taitsipika. Maitsipika kuti vatai. Maitsipika ndakakutaurira kuti kudii? Vaitsipika baba. Kuti Ndakataura vatitorere kuti- mari tsvina kuvaindisi vatitorere muroyi tidyiwe. Kunyatsotaura zvakanaka iwe nyaya yako iyo ichapera Ah, inopera. Aya, inopera. Zvakuna sekuru. Zvauda kugadziswa nasekuru zvisina kukanganisana imimi kana kurwisana. Chipai sekuru Kufara nazvo kuti inini- Zvinhu kana zvadai kana kuita sei nekuti basa rese wakaoma kuti munhu ashande kuti muromo wako asina zvinotogonekwa naivo vanasekuru vakatumwa namwari Munoona zvazvinoita. Zvinhu kana zvadai so zvinenge zvanaka. Chaizvo. Handiti ka munhu uyu abatwa pachena. Hongu. Abvumirana nazvo zvinhu. Ndizvo chaizvo. Saka hazvidi kuti muzorwisana nenyama uko. Chisirai sekuru vazviite kusvika vazviita sei? Vazvipedza. Imi mochisara makuyana naye achaita munhu kwaye. Eh. Aiwa chete munhu kwaye ndotoda kuti akurira vamwe toenhaka yemusiyira mwaye urunhu hwakashata kuitira marombe kuitisa vana mapenzi handinombozvarira zvinhu ndozandagara ndichikutaurirei kuti ura hwangu ini ndakaberekwa ndiri ndega sekuru baba vangu vakafa kari kare saka ndairwadziwa kuti kana uyu mwana wangu uyu ihanzvadzi yangu kwandiri uyo mwana uyo kana ndichimuti mwana ndinotonge ndichitotaura naye kuti mwana vamwari akandipa vana vekutaura navo ende handisi kurambidza vana asi makundiitira utsinye wakadai nekuda kwebhagidhi rechibage ndakakuitirai kuti muonekerei Aya muroyi ano munoziva kuti muroyi anoroyera chii? Kufamba chete uchipfeka wakapfeka bhutsu nyowani so unoroyerwa izvozvo. Saka hazvishamisi kuti bhagidhi rechibage. Aiwa nyika muchaiona kuti ndichakupona kuti mukadzi uyu handaiita sei kana ndaita utsinye kune murume muchaona kuti zvechokwadi ndaimuitira here utsinye. Saka bhuku ririko rakanyorwa. Bhuku riripo sekuru rakatonyorwa nemukoma wacho chai chai anonzi Temba. Munaro bhuku here mukadzi? Ndinaro ririko kumba. Oh, ndimi munaro. Oh. Ririko kumba ndakaona. Saka apa kana muchinotsipika munhu mukadzi munotsipika sei? Unongochirera kuti usamukewo. Eh, taurai zvamaitaura ipapo. Pagwara baba. Handidi kuti umuke. Eh. Haudi kuti umuke uite sei? Usanetse vamwe. Usanetse. Nokuti handida kuti umuke. Eh. Usazovhiringidza vamwe. Saka alright. Zvaidzivirira kusaite kuti. Eh, zvainakira. Zita iroro ndiro rinobuda pane hanzvadzi yangu Josephat iyo sekuru ivo vavaenda vachiti usamuke usamuke samaida kuti usamuke kuti zvitese. Eh, ndopatoda kunzwa ipapo. Ivo vari baba Ivo vari vakakubereka baba. anokutungamirira ndiyani? Aizviitira izvi nekuti wakarwisana nababa handiti une chikwereti chako chawakaita saka waiti vasamuke kuti ushaye kutaurwa nhuna dzawakaita ke ukarohwa nababa iwe dai pasina Hanzi ndaitsipika kuti vasamuke kuti vasanetse vanhu. anga nemhosva yake yaita Wangoita sei kuti watsipika baba? Ah, ndakanga ndavatuka. Varova baba vakandisiri ini aida akafa ndini ndakati ndakaona kuti handingandobatira tezvara ndikamhanya kunodedza mukoma wacho ndiye akanga ari padhuze ndikati uyai mumba mamukicheni mumasisina chakanaka adzipwa nababa kuti haa nhasi ndinokuuraya ungandirovi iwewe mwana wandakabereka. Pane mhosva. Tiri kukunyepera here dare richiitwa? Saka ndozvavainotsipikira kuti vashaye kumuka. Kana musi wakatotaura baba vake apa vakataura kuti wakandirova asi inini ndiri kukuregerera asi zvamuri kundiita muri kunditangirireiko kure zvese zvazvisi zvinyowani zvitaurwa nasekuru kana zvaari kutaura zvisi zvinyowani akatotaurwa nababa vake vabuda pane mwana wangu ndopakanzi ndoda kuona uchiita chakanaka iwe nokuti aona kuti baba wai vabuda ndokubva aisa kuti mwana wangu atore mukadzi anoera mweya wokuti inini kana akuombera kwandiri ari kuombera amai mukadzi wemwana wangu iye iwo ari kugara naye anoera dziva asati atombogara mumba ndiye akasaka kuti uyu mwana wangu uyu akwenyere musikana waifambidzana naye asungwe uyu Mwari akandirwira akapona. Zvakanaka. Aiwa. Tino zvimwe zvinozobuda kumberi. Handiti tinozodzokera machena. Alright. Aiwa, totenda sunungu. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Thank you.